David Coltart anova meya weBulawayo asvakataura mashoko muinterview yokuti vanhu vasi vakabata muromo vakati aiwa mukomana wekauya anenge akuzvora dundundu anenge asingatombozivi nyangwe history yepolitics dzavanelson chamisa nokuti abva asvika vanhu vakamuti aiwa chamunzwisi Pachena iko achirudi kwaNelson Chamisa here kana kuti muri weZimbabwe. Sara kuenderana mberi mashoko ataura nokudzaiba usubscribe ulike tina on the bell icon toramba uchiona maupdates andokupa pano paZim News Live. Nokuti opo chimwe panapa anosva achiburitsa interview yacho paX ndonyora achiti the mayor of Zimbabwe's second biggest city, David Coltart, he said that he believes a political party that seeks to bring democratic order to a country must be democratic itself. The Bulawayo mayor said that while there might have been moments when the so-called strategic ambiguity was necessary, it cannot carry on indefinitely. Coltart said that he is against politics that is centered around an individual through personality politics or around ethnicity or race. The mayor said Zimbabweans should unite around ideas and not personalities. Do mashoko ari kuyatagwa panapa naDavid Coltart achiti aiwa isusu tinoda opposition kana political party inozviti inoda kuisa democracy munyika inofanira kutova democratic itself, haifanira kusenda power pamunhu one. Ndo zvaari kuyachitaura panapa zvatikuona kuti zvinge zvakucontradicta neplan yanga ichimbounzwa vanhu mafunga umwe angofamba achinzi aiwa blue movement Chamisa akati handitadi kuva nepolitical party oda kuva nemovement yekuti aiwa inenge isina mastructures but power kangocentralizwa umunhu one. Ndo mashoko ari kuyachicontradictiwa achirambwa naDavid Coltart. Muri Zimbabwe chimbotudzai munoti kudii pamusoro penhau iyi aiwa chimbopinda mucomment section medu tidze mafungiro enyu. Saka anosubscribe kulike panochitina on the bell icon toramba uchiona maupdates anokupa pano paZim News.